Nezuro politburo meeting aiwa patonoti ED Mnangagwa anomita Zanu PF youths aiwa vakomana vakanyasa kuratidza kuti these guys havasi kumira nokuda kwokuti taona kuti VP Chiwenga aiwa apa panenge hava pabudi sanapinda mashoko atinoona achitongwa pana vanoti vo subscribe like kuti on the bell icon tichipinda pahendo aiwa yevamwe veZanu PF anoposta a video aiwa vachinyaso kukama ED Mnangagwa vachichanda the slogan kuti ED 2030 anenge achipo vanoridzwa dzimwe nziyo dzakaita sedzana japreza vanonyogwa paino pavo vachiti thousands throng Zanu PF headquarters. President and First Secretary Comrade Dr. ED Mnangagwa receives a hero's welcome as he arrives at the party's headquarters. The iconic Kutonga Kwaro song fills the air, electrifying the atmosphere. #Zanu PF, #Kutonga Kwaro. Tinoona kuti aiwa ED Mnangagwa panopinda this headquarters tinoona kuti aiwa headquarters yese yakazara nekuchanda vanhu vachiti aiwa Kutonga Kwaro ED ngaapinde. Tirikuona kuti this slogan yes vari kuratidza kufara but tikatarisa kune rimwe side tirikuona kuti kuna vamwe vari kusuwa those guys vari kuti aiwa VP Chiwenga has been sidelined, VP Chiwenga aiwa vachizo betrayal manje apa nekuirana kwavakanga vakaita tabva taona kuti aiwa zvakonzeresa mapowers kana kuona kuti patova nemafactions atiri kutoona kuti akutobuda the ruling party yeZanu PF. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vinako mesection medu, saona subscribe, like, turn on the bell icon.